Mnangagwa kubata basa rakanaka chaizvo. Majeri atovandudzika. Isu tatowanhu. Kubva kwatakabva kumashuro. Tisingazivi kuti ndomamiri anenge akaita ugomo, kwatanga azoita ugomo. Taingoziva kuti kunourayiwa vanhu kunoita sei. But tozvitenda aiwa kune vanhu variko. Bose ndokwatikabva toziva panapa paresandra. Asi chikumbiro changu ndechekuti kugara kwandaitawo mukati ndane 9 years so far. Ndisinganenge neremand. Ndikanenge neremand dze10 years. Saka chikumbiro changu ndechekuti nditofara ndichikuona iwe media womutemo. Imi ndimutoro mavhisa angu ndichikuona kudai zvinoti mafaro usingaiti. Ndivhisa rangu rauyo. Ndadai ndiri muna wamwe womugiraundi umu. Zvinozotondiremerawo mukoma wangu mutirana nakadai. Saka ndofara ndichikuona iwe kudai izvozvo. Munofanira kuramba makadini makadaro. Dai zvichitobvira matotenderawo baba. Wauya wachitorawo mhosva dzedu dzakasara. Ndane 9 years ndiri mukati iwo marobhara. Asi avanhu vavanhu. Munofanira kutambirawo zvichemo zvenyu. Kuti nziso baba. Ndotenda zvangu baba. Ande nanzwa kutsanangura muchitima nenguva yakareba zvekare muchitsanangura kuti makuona change kana kuti shanduko mumajeru maitirwo akuitwa zvinhu mungagona here kutsanangurira veruzhinji vamwe vasingazivi kuti ndezvipi zvamuri kuti zvashanduka? Aiwa, nyaya yekutinakidza ndeyekuti waMnangagwa wakuitawo maparowo nemapadhona nemaamunista tiringonzwa ari kungoitwa kumashure mataiwe tiruku tozvitenda zvisingaiti. Dai waramba wakadini wakadaro. Dai waramba wakadaro, dai warasimba wakadaro baba Mnangagwa. Tinowatenda chaizvo nezvatiri kuona majeri nezvamuri kuita. Aiwa, zvinhu zvawandidzika. Tizonzwawo nevamwe vari kubva panze vatosangana nawo mukati muno. Taiwa panze apa tichapazivi. Senge seni ndobva kwangu Greencroft Westgate. Handifuni ndichatokuziva nematauro endakomana awo. Panze pawandidziwa nenguva yatagara tiri mukati. Saka ndotenda zvangu baba. Samapinda mujeri gore? Ndikapinda 2017. Nguva yekutonga kwababa Bhunga. Ko pamadyawo nhasi mamboshanyirwa mukambopiwawo zvimwe zvidyiwa zvamusati madya? Aiwa, imi ndimi matotishanyira ndatodya ice cream yabva kwamuri inini. Mainzi wose? Aiwa, ice cream zvinhu tikapedzera kudya kudhara. Ndikapedzera kudya kudhara ndo zvinhu zvacho chaizvo. Ndodya kuti ndotofarirawo inisini munhu wemalights diet. Sadza rinondinetsa. Saka ndanditauri nemi kudai izvo ndiri munhu wemalights diet. Saka ndozvifarira ndokutenda izvi zvisingaiti. Dai maramba muchitouya ende dai matonyora zita rangu pasi mazifamba makananga inini. Ronzani zita renyu? Ndoitwa Peter Makari. Kumusha kwangu ndiri parisapa. Parisapa. Pari pamatsika. Mashoko amunawo kune kwahama dzenyu ndanzwa muchiti havasi kuzokuonai. Dzimwe dzenguva vanogona kukuonai pachirongwa chinechi. Ndina hama dzangu dzakawandisa chaizvo. Dzimwe dzitori muHarare wana Ivhoni Katiyo. Wana baba Brian wachirodza vanoshandira maremo but ndifuni kutaura kuti ndiri panapa. Semunhu akasimwa ndiri kupi? Akasimwa ndakaona mainini kwamutoko. Ndaona wakawandisa chaizvo vamwe vatori kumamisha ikoko. Fanike muHarare muno makawandisa. Atavanokwanisa kutadza kuya uzondoona pano. Zvingaendiri neyakamandikana na izvi. Mashoko amungadiwo kuvaudza ndekuti vanofanira kuya uzondoonawo panapa risendera. Vanouya uzondoonawo nyange vasinawo chainacho. Kungundoona chete. Ndongoenda ndosangana nawo pavisit ipapa. Chikuru seri kuna Mwari baba kumusoro kudai. Tongotaura tese chete. Ndozoti aiwa muri dzangu panze dziri safe. Ndichitaurawo nawo. Kwete kuti hapana anoya uzondoona. Kutange ndakarama kunge ndakawatadzira nambowatadzira. Ndiri munhu akatonoparirawo mhosva yangu ndakawana mutoko. Ndizosungwa ndichibva muno muHarare. Saka ndozvitenda baba nezvamandiitira zvakadai.